Enrollment in progress. Enroll now at Washington Hills Junior and Senior Schools. We are located 20 kilometers from the capital city of Harare along Bulawayo Road. Here at Washington Hills Junior School, we have two curriculums, which are ZimSec and Cambridge, with our first Cambridge group writing next year. We also engage in different sports, which include volleyball, netball, swimming, and tennis. Join us here at Washington Hills Junior School and experience the best time of your life. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. Don't forget, we offer boarding facilities for both primary and secondary levels. Hurry now for the limited spaces available. Siyalibingelela muli yeZimbabwe kuhlangana njalo namhlanje kolunye uhlelo amalanga eqhubeka esiyaphambili. Elami igama nginguThadiwa Nashe Khuthama uMandlovu wenu ospecial. Tinokukhwazisayi bathereri tinovimba muri kufara rangu zita ndinonzi Thadiwa Nashe Khuthama. Nasi tiri kusangana nechitiko tiri muno mabhora chagogo vari kuti vakapondwa vakapindirwa mumba vari vega vakapondwa asi nekuda kwenyasha dzaMwari vakapona. Ida kuvauraya wacho akabva abuda akavasiya zvavo vachirarama. Sihlangana namhlanje ngesenzakalo esibuhlungu esikagogo othi wangenelwa endlini ezidlalele akabonanga lokuthi mbani wangenayo efuna ukumlimaza kodwa ke ngenxa yokuthi wakhuluma wathi uNkulunkulu sokumele ngife yini mina awasesinda sakaka tiri kuona ukuthi zita raMwari rinotoshanda ipo paya ponengwaomerwa ukati Mwari ndiri pano ndibatsirei Mwari avambokusiye nyangwe paya kana wakumhanyiswa neshumba pane zvazvinenge zvakaoma ukangoti Mwari ndibatsirei ndiri pano Mwari vanozviratidza vanokubatsira zveshuwa. Mirai tivasiye gogo vataure vachititsanangurira kuti chii chakamboitika chii chakanyatsotora nzvimbo. Njengansuku zonke ke valalele makaya sayilikhuthaza ke ubani subscribe to YouTube channel yetu Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Ndimina kaukau ndinogara muno mamarimo kugara kwandakanichita muno mamarimo ndainge ndikusenza paageni isavhura geni zvadaro zvacho musi wakaitika basa irori rekuti ndakapondwe takabva panapa ndotaenda kwaJambanja kwakakwafa ngeke wandeta anzonzi ya tete na sekretari ari ndawara ari todzoka zvintu zvakanakisa chiri chipiri tasvorara zvinhu chitatu chacho panike nguva dzinedzi ndanzwa miri wangu handisi kunzoti miri wangu waita seni chasiko naaenzee miri wangu handisi kunzwa muchikuti kuti miri wangu waita sei ndobika sadza ndatadza kuti chika ndikati kundaita sei chakunyingwa nevaenzi pamheno pamwe ndichaingwa nevaenzi radoka zuva ndapinda zvangu mbomo apa paive nenjuga apa paine nhamo yekusouth
munhu wacho akanga asina kuuya tsono vakanga vakagarira ipapa apa richitambwa shuga. Ndapinda zvomumba mundarara ndichangoti rarii kunge ndatibatwe inopi ndati ndabatwa nopi kupinza kubatwa nopi izvinizvi handina kumbonzwa dho kuti rakagumwa kana kuti zvakaita sei handina sina kanzwa. Ndakangorwa bhutsu kudai mumba mubhedhi rivangu ndivona vanabuda pamubhedha ndikatamira pawindo apa ndikati ndakudedzera ndikati muna mapinde mbavha ndovana vanhu ndikachi vanoti pamubhedha pfi kuti ndichidedzera hapana vandichadedzera vanichanhira ndiri kungorohwa mbanga idzi ndiri kungorohwa ndarohwa ndaita seiko kunde ari kundirohwa zvindiani murima tochi yaive panhingirikini tochi iri pakatebhura nhingirikini yangu iyi foni iripo patebhura kenduru iri papa handina kugona kuti nditore machisi kuti ndibatidze ndione kuti munhu ndiani aiwa ndangodinirikwa zvino pamubhedha revona makumbo acho ndangonza izvo amene zvangodai oko ndashaya kuti chii zvino munhu ada kundicheka ndavananzi pauro chinyangwa ndopakaregedza kati Mwari ini mati ndife here pane chimwe chandakaita ichi chandakatadza mati ndife ndichipondwa zvangu ini Mwari mune chakwaderi kuti ndife ndichipondwa ngerudzo ndinogwadi ambabuda kana kubuda kana achimhanyarita sei ndinamoti ndikati zvino kana ndaramba ndichimoti ndiri mumba kukaedza ndiri muno vanhu vanoziva kuti ambo vari pamba apa vari pedyo vaita sei ndibva ndakambaira ndibva ndauya pavharanda ndibva ndagara daizvo ndikati vanhu vanenge vachipfuura manje apa nokwachena ndikati vanhu vanenge vachipfuura vanozobvira kuti ambu yakamarara sei kwapo ndodayira ndobva kwapfuura ticha mudzengewo papa amene kamwana kave nako mumashure ndipapa zvikanzi marara sei kogogo apa ati ndarara zvangu ndapona zvikanzi vari kuti kudiko zvikanzi vari kuti ndarara zvangu ndapona zvikanzi haendipo ndobva vauya ndibva vasvikomira ndigere papa zvikanzi mati kudiko ambi ndikati ndapondwa zvikanzi mapondwa naniko ndikati handimuzive amo ndakambaira ndauya pano apa ndeti kana paine vanhu vanopfuura ndokuvataura kuti ndidedzerewo amai musema uko vekuchechi topinda navo chechi zvikanzi o hagai tinovataurira ndobva vaenda zvavo vakaona vasikwa amai musema amai vakaenda kuti pano paine murooro wavo ndovati amai vabuda hatakusa kuti vaenda kupi murooro wacho ndiye akauya zvikanzi kumeisa sei ambuya ndikati ndapondwa kumapondwa naniko ndikati handina wandinoziva saka ndangokambaira kuti ndibude pano panze kuti vanhu vanopfuura nerodi vachabvunza kuti marara sei ndovataura kuti ndapondwa andipondwa vacho handimuzive apa papaine njugu yakakupine nhamo zvino handinisive kuti munhu wacho andipondwa ndiani pandazodedzera kuti Mwari mati ndife ndichipondwa hereni ndife zvangu ndichipondwa nai Mwari ndopamba ati ruti ndobva abuda mubhatizo ndakuza kuti ndiani ndopakazoya amai musemo wakati ko zvafamba sei ati zvandiri kutaura izvozvo ndifonerei kumwana wangu ndobva vafona mwana wangu baba atafadzwa anogara kwamureho ava vakatona vapanapa handa kuzosonga kuti vari padhuze munhingirikeyo akafonera yairi kwamureho vauya vakatozosvika apano ngozvinzwa wakakaita fonero vasvika pana zvikuti zvafamba sekwamai ndikati handina zvandombozai tangodzwa bhutsu yako kupinda kudaizvi ndotorohwekanibva mubhedha ndakutorohwa handakuziva kuti munhu mamuri murima
handina kusunura ndaida kuti ndibatidze rambi kana kuti ndibatidze ketoti kana kuti handina kusina kusuya mufungo mangu ipo vakazotaura pamai pabrusho pabhorapo anzi amai ngo mani ndaikangana tamukuti pabrusho tovauya kuno nemotikari yavo nekuti amai musemwa pavakaonzwa izvo ndopavafonera kuchechi ndozvaitika kuno kuna mai ikoko vechechi ndobva vangodona vachingouya waniwani vachingoona vachingoya vachingoya kuzoona ivo vakazosvika kunenge singuzi vanenge vakasvikana kumatsirika tomafoheri mene tobva vatovara kutaurirana ina handizvinzwa vari kutaurirana zvikanzi aiwa amai ikoko inini peturo ndinayo ndinogona kukutakurai kuendesai kwamusaro kwehosipitari ndodzoka peturo ndinayo ataiwa sezvangonaka mwana wangu ndiye vanogara pamuri wandafonera auya zvikanzi oraiti tioningirika toenda kwavanhu takaenda nemi takaenda tiri vairi mundoenda naamaitafadzwa amaitafadzwa vange vasati amaitafadzwa vakatozoya tako kuhosipitari amainoreji ndovakasara panapa amaitafadzwa katozoya kutaa kuhosipitari ndakaenda naamai musemu vakanoita 3 days vari kwamaitafadzwa vasati vadi vasauya vakati handinga kusiyei muri mega pano tinonge hospitari angondifamba saka ndomirira amaitafadzwa vauye kana vauya ini ndodzokera kumusha ndobva amaitafadzwa vasoke kuhospitari ndobva ndaningirika zvamunhu ndobva ivo vadzoka amai musemu vadzokera kuri ndasara ndiri kuhospitari ndinge ndakaita wiki ndiri kweivi ndobva ndazoningirika vakutotora manhinga ashandisinawo mumba imomo hameno kuti kana kuti hazvina kubuda mushe hameno andata kuzviona zvakanaka mapepa acho ari mundani andata kuzviona zvakanaka tingada kuzoti pavaikurovai apa vaikurovai nemaoko here kana kuti vangaishandisa maoko chaiwo vachibvinya pauro ndopandakazodedzera mwari ndikazi mwari mati ndife hireni ndife ndichipondwa kundakapara chii vakundikanyanga pauro panje zvino kundikanyanga pauro panenge paine banga tikadesani kutosiyira ndicheka zvawo pandakadedzera ndikati mwari mati ndife hirei ndofireiko ndife ndichipondwa kuti ndaita sei pano munogara muri mega pano ndinogara ndega oho saka zvokuti munhu uyu munhu wokuziva akatoita achiziva kuti munhu uyu ari ega pano handizvizivi nokuti takangodaikazve tingoti hapana anhu hapana asi muneva makafungirawo henyange tisingadedu mazita handina ndingangofungira kuti ndingafungire kuti ndinhingiwa ndingazive indisina kumuona munhu kondaitei changa ndifungire kuda kundiponda kuda kundiuraya kuti pamwe imimi pacho paakaita zvakaita izvo paakakurovai munogona kunge makafungidzira kuti uyu anofanira kunge ari nhingi cheto nekuti munomabva kana vandombotaura navo kana kukangaidzana kana kutukana navo handina saka pazvakaitika makazoenda kumapurisa here kana kuti yakangopera nyaya chakadaro mapurisa akauya nai mapurisa anenge akauya ini ndasina zvanichazivaini asi dai babata fadzwa pasina kushaya kwaita nzodamukota foso dai angauya panapa nekuti ndiva ndakandati ndifonera kuti auye vazotaura nevavo nekuti ndivakazofamba nenyaya yacho nemapurisa acho nekuzoenda kunhingi kuharato wakaenda nekuzosaka kwavakaita zorei kwanhingirikinyuko nekwachimbambaira ina handizvizive izvozvo kanzi hatinga kusei pano hapana unogara naye takuenda nemikwamurewo ndikati muende nemikwamurewo ndisiya muchivangu zvikanzi tikutenda ini ndikati pano pamba panosarani zvikanzi aiwa tinosiya mukomana atipo muzukuru
akazira nouyu saka ndewatinotaura auye kuzora panopamba ndozvakazoita izvongo vandatakurwa nemotikari yacho vatuta mibhedha zvese nezvimwe zvese vakasiya maodhorobu mairi chete maodhorobu ndakaenda nayo ndikati mbatya ndinodzisa pai maodhorobu vasara mairi nezvimakicheni neti zvikasara nambatya zvese nemimwe mibhedha ndikatakura enda nazvo makumbo aya ndakandagara ndiinawo musati ndarowa zvazvakaita makumbo iwaya handina kuziva kuti zvii zvakaitika ndaingoti makumbo rimwe zuva handakuenda kunhumbi chetu vanongondiziva kuti ndine makumbo achimbozvimbaya ndaimbondiri nhimbi vanoziva iko vana sabhuku ikoko ndikati izvi zvinondivengesa izvi zvezvimakumbo azvimba kuti ndifamba handisi kugona nongoti vamwe ndivanongoiswa pazvigaro vanongoiswa pazvigaro zvoti kuchechi zvokuti kuno kumusha handina kuzviningirika zvavo ndikati mheno zvino kwakazouya mukadzi akazouya ndokuvagarapo mwana wacho ndokuvagara kwakagarawo takarara ipapa zvikanzi tauya kuzodii kuzoningirikai kunonzodii kuzokuronorai akume uzondoroonora ndakutoseka avazondorona zvikanzi taizokuronorai makumbani ati ndakuseka zvongo ati aiwa zvakanaka ndobvaogara zvavo vazosunga nibva vaenda inowanda kuzisetsa mwana ndakazoti ndaenda kucheche ndokwandakazonozonzwira kuchichiswa imimi makumbo enyu hamunzi kunhwika so zvakapera mama nakuuya kuno ndikati kufamba ndotokandawana dhora ndokwira rifta zvino mari handina mazuva ano zvikanzi akabuda zvakabuda pano pane mumwe muyuth akaita zvekuningirwa ndobva adi atozvikanzi nanamaikakawaya vanotione makumbo vaya vanhu vacho vemuchechi vanhu vacho vari munototovaziva izvo hanzi ndobva zvanzi nahamwe vazopedza kuita izvo zvikanzi nahamwe iwewe ndongochinzi ndiwo vasara ndikati vanga vachikuti ndiye asara pakuzondipa paaningika paaona zvinhu izvozvi ndopanzi ndiwo wasara kana kuti ndimuone pandakabva kuningiri kwamurehwa kundayo kuti ndimuone kuti ndibvunze kuti mukomana wake zvinonzi ameno kana akabvawo pachechi ipapa akanzwawo izvozvi ameno ndakuzomuona kana nhasi handikuzivi kuti ari kupi nditi zvakanzi mumabhuku makanzi vanasikana venyu nevanakomana vachaprofita pane zvavanenge vachiona pamwe vachizvinhwa vachitya kuzvitaura zvino kana zvichinge zvadai izvo zvimwe maikauka makumbo akazvimba vasigona kufamba zvimwe zvichingotaurwawo zvinotaurwawo vamwe vachizinzwa zvino zvazodai kuzobuda zvazvo zvabuda ini ndisipo zvikanzi mamusiko kuchechi ai zvakataurwa kuzvonati maidzurwa kazvichipiswa iwa mwana wangu iwa ndikuti wakwamurehwa zvaiti zvikange zvadaro zvichifamba somboti munhu zvamira ndakarara izvozvo usiku zvakuya pano pamweya panapa ndabva ndatora foni ndaigata nayo iri patebhuru ndafona kuna iye wandikutaura vacho vabatafadzwa ndaakufa kanini komati zvinondoita sei kwaamai ndikati ndaakufa hakuna muprofita here uko anoningira zvikanzi maprofita zvantaura zvimwe ndezvenyu zvimwe zvacho zvanongotaura zvatsinganzwisisike ndikati aiwa pane vamwe vanotaura zvinonzwisika pamwe vataura tsinganzwi zvino izvozvizvi vangazvishai kuzviona kuti zviri kufamba zvakuya pamwaka ndakutofa kaita
sikanzi regai tigona asi ari kuno kuharare asi akabva musha ati ari kuno kuharare regai ndigumunzwa ndikati kuti regai ndigumunzwa unonata ndatouma chiri kutofamba chikuya kumwe sikanzi weratamai masikati muchatitatisa chasvika ndizoona vasvika zvavasvika pane mukomana wandaigara naye panapa akanga venuku akanga kusengo zvake zvino akanga ari pano muzere ndikati makumbari tese mune kuzvimba kwaari kuita saka pane chimwe zvinhu chiri kufamba chiri kuuya pano pamwe apo saka muchizongwa ndafona ndichideedzera sikanzi dirai mvura utoroka ndishi dirai mvura mutishu dira mvura mutishu nyika yemakumbi enyu ndonyika makumbi angu utarisa chibvisa izvi ndabvisa ubata kudai sikanzi maoko angu anotimokuona handinazvo maoko womboita kugeza maoko kudai mukuona maoko anga ndadyanazvo ubata kudai uchibvisa chikandapo ukada kudai uchibvisa uchikandapo wazoya panapa pane wazobata kudai kurwadza ndikunzwe kasvika uchikanda kutasa kudai chimwe chine chakarukwa nezvuma chimwe chine chakaita zviukwe vakaita katatu kese vachifika pano zvimwe chibviswa zvinopenya penya zvichingonyengeka uzonzi mukaona cherai gomba pamunenge mauchera mumundo muzvikandai pamunozvipisa kuitawo chera ukanda mauswa wozvipisa akaita katatu kese vachiuya ndizvo zvimwe zvandakaona izvozvo izvi zvekuti ndaingofunga kuti wamheni wezvipo asi ndozonzwa vanhu vacho vewotiweka takuzokurunorai wondimi mamuchita izvozvo saka pakanzi tazokuroyonerai vachiroyona kudaro bva matoita right ndakabva ndakaita right pandakazopondwa pa ndakatenda kufamba ndii ndakatenda kufamba kana kumba kwaiva vakuku ndatotakura mangu nechitsvaga ndichienda kunopa vazukuru kumbao ndakatenda kutofamba kubva kwezvemakumbi izvi ndopokuzoya zvekupondwa ndicho kachirongwa chatanga takuvigirai vateereri mazvinzwira kuti chii chiri kutora nzvimbo muno mumabhora. Hanzi vanhu vakauya vakareurura vakati aiwa koko tauya kakuzokuroyonorai. Inini kandi ndinotoshuvira kuti vese vari kundiroya gore rino risati rapera ngavauye vazotaura nyaya dzavo face to face, handivasiye vachingoenda sezvakaita gogo vakangoseka vakavasiya vakaenda zvavo. Ini ndotodhila navo man to man kusvika zvapera, zvikatosvisana kumapeni kunzima valalele makaya. Ntemba ke lizizwele ugogo ekhuluma ukuthi kwahamba njani, anduvana amasela kumbe lisela kumbe mbani alingena lifuna ukumbulala, wayephethwe zinyawo. Ababemloya bakhona abafika bazokhuluma bathi ngithe sasikuloya sizile ukuthi sizokukhipha ubuthakathi sasikwenze bona. Besuka ugogo wasila wasinda, inyawo zakhe zaba right, kathesi uyazihambela uright, sibili uyaziphilela kakahle. Kunzima esihlangana lakho empilweni balele emakhaya. Siyathandaza nje kubona uNkulunkulu ebesincedisa, uNkulunkulu esisize. Njengamsuku zonke siyalikhuthaza ke ubani subscribe to YouTube channel yethu Drewmas Media. Elami igama nginguthadiwa nashekhutama uMandlovu ospecially. Drewmas Media taking you to the highest level. Listen. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends.
wakamboonana tichazoonana nerimwe zuwa hama dzangu ini ndokuenda kubasa kwangu iwe makiwe mkaranga iwe makiwe mkaranga iwe makiwe mkaranga